Kune chiitiko chiri kunzi chaitika zvakare nhasi muparliament apo pari kunzipo MP webato rinopikisa Mr. Caston Mateu vari kunzi ivo vaprotesta vari imomo vachiedzawo kuramba bill number 3. Nyaya iri kunzi yatangira pakuti matora nguva yakarebesesa muri padebate itai mupowo vamwe, saka ndo patangira nyaya yese ipapo. Caston ndokubva atanga kumwararidza mapepa ese pasi edebate. Naizvozvo vatariri zvinhu zvatiri kuona isusu kuti hazvisina kugadzikana. Vari kutoonawo maopposition kuti tikasachibvarura ipapapa tinoregerera kabhu 3 ikabuda, right? Saka pane video rataya tinaro panapa ratiri kuda isusu kuona, right? Tizopinda isusu munhau zvizere. Asi pari kunzipo mukomana angomwararidza mapepa ese mwarara, then vanhu uyo batai, vamwe vachiti Caston ndaabude panze. Saka ndo patangira nyaya. Ngatione isusu video yamuri kuona on the screen, tizopinda isusu munhau zvizere. Tinotenda nekutarira kwanga muchiita video ranga riri pascreen. Ndiro rapa kuti tinge tichiuya tine nhau tichikuzadzikisai, tichikuzivisai kuti chii changa chiitika nhasi mudare reparliament. Iyo television yamukasarudza panini nguva inoitwa Zim Local News irimo muHarare muZimbabwe. Tinotenda nekusarudzwa kwamaitawo television yedu yeZim Local News. And nhasi musi wa16 Juni chiri chipiri 2026 rinova riri zuva ranga rakaziviswa kuti nyaya ichange ichizodzoswa zvakare muparliament yekudhibatwa kwebill number 3. Naizvozvo tiona isusu kuti ndo chimwe chiitiko chanzi chaitika nhasi pawanikwa MP webato rinopikisa Caston Mateu, uyo ari kunzi iye angorova dramatic protest nhasi muparliament akamwararidza mapepa ese pasi achiedzawo kuramba bill number 3. Nyaya iri kunzi yatangirawo padebate zvichinzi izvozvo watora nguva yakarebesesa uri padebate, itawo upo vamwe, time yako yakwana. Saka ndo patangira nyaya. Pamwe mukomana anga asati apedza kuudza zvaari kuda kuti zvinge zvichinzwikawo kuruzhinji rweZimbabwe, ndo kubva vamwe vatanga kuti Caston ndaabude panze, vamwe vachiti mudzingei, vamwe vachiti ndauye kuno, ari kuda kuzvambaradzwa. Saka ipapo ndo pabva atanga kumwaradza mapepa ese pasi achidedzera kuti ane nharo ngaauye. Pakaipa mhuri yeZimbabwe ndo chitiko chatiri kuona isusu kuti chiri kuitika munyika yeZimbabwe. Vemapato vanopikisa vari kutoona kuti tikasaacta ipapapa zvinoenda nepamwe. Bill number 3 rinobudiswa nebato reZANU-PF, saka tinofanira isusu kuragidzawo kuti hatisi kuzvida. Right, mukuzadzikiswa kupi panhau ndinini nepost yamuri kuona on the screen apo, and also zvakare bepanhau ratakwanisa kunyora pano paZim Local News. Asi tichakumbira kuti mugosubscribe tisati tapinda munhau zvizere. Izvi zvinozokubatsirai kuti munenge makukwanisa kunzwa maupdate ese kana muchinge makasubscribe. Chaos in Parliament. Caston Mateu protest during debate on Mnangagwa's Constitutional Amendment Bill number 3. A dramatic scene unfolded in Zimbabwe's National Assembly after Marondera Central MP Caston Mateu staged a protest during debate on Constitutional Amendment Bill number 3. The incident occurred as legislators were debated the controversial bill, which has generated significant political discussion across the country. During the contribution to the debate, Mateu was informed by Deputy Speaker Tsitsi Gezi that the time allocated for his presentation had expired. According to reports from Parliament, the opposition legislator strongly objected to the ruling. In a moment of visible frustration, Caston Mateu threw a copy of the constitution inside the chamber, drawing immediate attention from fellow lawmakers and parliamentary officials. The protest quickly disrupted proceedings and highlighted the tension surrounding the Constitutional Amendment Bill number 3 debate. The Deputy Speaker maintained a position that parliamentary rules regarding speaking time had to be observed by all members regardless of political affiliation. Supporters of Mateu urged that the opposition has raised concern about the bill and wanted more time to present its argument. Critics, however, say lawmakers must respect parliamentary procedures and conduct themselves in a manner that upholds the dignity of the National Assembly. The incident has since sparked a debate among Zimbabweans, with some viewing the protest as a sign of growing frustration over the legislative process, while others believe it crossed their line. It crossed the line of acceptable parliamentary conduct.
Constitutional Amendment Bill number 3 remains a highly discussed issue in Zimbabweans politics, with the supporters and opponents continuing to express differing views on its implication for the country's governance and constitutional framework. As debate over the bill continues, the confrontation involving Caston Mateo has become one of the most talked about moments in Parliament, drawing public attention to both controversy of the proposed amendment and the growing tension inside the National Assembly. For now, the incident serves as another reminder of the deep political division surrounding constitutional reform in Zimbabwe and the passionate argument they continue to generate within the country's highest legislative chamber. Right, sakando mamiriro zvikaita nhasi munyika yeZimbabwe sofa ndo information yatinayo chete yatakwanisa isusu kukuzivisai pano. Saka ndo zviri kunzi zvaitika izvozvo. Kastonanzi iwo nguva yako ya expire ipo vamwe mukana. Saka ipapapo ndo patangira nyaya izvabvawo patanzwa isu kuti speaker Madam CC Gwenzi ndo vazivisa kuti presentation time yako ya expire. Saka chipo vamwe vapresentewo Caston gara pasi. Saka ipapo Caston ndo pabva atanga kuchibhondora ndo kumwararidza mapepa ese pasi achidezera kuti nini hapana zvamunondiita way one by one. Right, pakaipa muri yeZimbabwe munoti kudii? Ngative zvese zvotinotsanangura kana kuonesana through comment section. Yes, ndo pari kunzi nevanhu rambai makatsika ma-MP ndo vanhu vanodiwa like sofanana Mateo. Tikaita vanhu vakadaro vanokwana kuita 20 kana 10 tinoenda mberi. Nauze Cable 3 dziri kutoda nharo tikasatoita nharo atikunde. Ndo zviri kuziviswa ndeshenjuro yeZimbabwe. And also zvakare tsapa kuti tinge tichipfuura tinadzo pano paZimba Local News. Tine mamwe zvakare futi maupdate maminutes antevera tiri tese. Don't forget to subscribe our YouTube channel.